Makadi muri Zimbabwe tinouya tichikupai news dzinopisa zvichinzi Military Intelligence Office yaexposa macriminals kusanganisira vaMnangagwa. Regai ndikumentionere mazita avo. Zviri kunzi pana Auxilia Mnangagwa, poita David Mnangagwa, poita Kuda Mnangagwa, poita Emerson Junior Mnangagwa, poita Collins Mnangagwa, poita Mutuli, poita Tagirei, poita Wicknell, poita Macmillan, poita Moses Mpofu, poita Mike Chimombe, poita Mangudya, poita Luke Malava, poita Chigumba, poita Neville Mutsvanga, pouya Obediah Moyo, pouya Themba Muliswa. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe zvinhu zvinokatyamadza kunzwa vanhu vanenge vachihukura vazhinji vacho dziri mbavha idzo kusvika kumutungamiri wavo. Zvinhu zvakatyamadza nyika yeZimbabwe. Naizvozvo intelligence office yataura kuti zvakaitika 2017 ndizvo zvichakwanisa kudzokorora kuti tigadzirise nyika yeZimbabwe. Vakataura vakati ikonomi yeZimbabwe haikwanisike kugadzirika nemavhotsi kana election, inokwanisa kugadzirika mushure mekunge ivo vabata basa rekubvisa mbavha munyika yeZimbabwe. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe. Thank you for watching.